Samukadzi ari paskrini yoti muZimbabwe ndiye aida kutsvetseurwa naChief Charumbira. Mubvunzo ndewekuti Chief Charumbira vakanyatsokwana here? Ihama yavo, ane murume wake, ane mhuri yake, ane future yake yaari kuda kurarama. Then somebody will be stalking you kuti azive kuti uri kufamba sei. And muri kuziva kuti izvezvi zviri kuitika ndezvekuti sometimes you post on your status kuti on my way to chakadaro chakadaro, then the predators say dzauya dzega, regai tichidzigamuchira. Anenge achitonzwa ichivhita vhita nekusakwana murume mukuru. Ndo macustodians etradition yenyika vari kuita izvo. Havatombonyare. Mubvunzo ndewekuti kana hanzvadzi nehanzvadzi, amai nemwana, baba nemwana vakazotora nawo, munovatonga sei nai Chief Charumbira? Munovatonga sei? Nokuti mumatare umo taona madzishe achitonga achiti iwo wakazorara nehanzvadzi yako, iwo wakazorara naamai, iwo wakazorara nababa, tipei mombe dzekuti, tipei zvokuti nezvekuti. Imi saChief Charumbira muchatongwa nani? Hamuone here kuti zvine kodzero yekuti muchibva paushe, muchibva pauchief, kuitira kuti mugone kuchitongwa neumwe mambo mutsva achauya, mambo anenge achiteedza tsika nechigarire dzepasi chigare dzeZimbabwe. Mirayiro ipi yamuri kuteera samambo? Muchienda kupaliamendi, basa renyu kana kuti roho yenyu sachief, kana kuti muri saseneta, muri kuenda kunomiririra tsika nemagariro emuZimbabwe. Imi mune hunhu hwembwa isinganyari kuti ava ndamai, inongoda yekedero. Mune hunhu hwehuku isinganyare kuti ava ndasisi, inongoda yekedero. Muri munhu hwai. Munoziva, munhu akapiwa pfungwa kuti afunge kuti agone kufunga agozvidzora pane zvimwe zvinhu zvaanenge oda kuita. Kana iri mishonga, ko hamungatsvage here angakuchenurai ibviswe? Kana huri hurombwa, ko hamungatsvage here angakuchenurai zvibviswe? Ko pamunosanganawo nevamwe vakuru vane tsika iyoyo, nekuti mumabasa umu vana vanzwa nekukotamiswa kuseri kwematefura. Munodzitonga sei imi samambo nyaya idzi? Munotsiurawo vakuru vehurumende sei kana imi mune tsika yakadaro? Vanhu vakuru ngatiitei savanhu vakuru. Vanhu vakuru ngatizvidzorei. Uyu mwana mudoko uyu ane future yake uyu, yamuri kuvhiringa vhiringa, pada makatombogara naye mukatomunyika kare kare, asi ongosvoda hake kutaura kuti ndizvo zvakamboitika, achiti pamwe imba yake ingaparara, asi ochizvitaura kuti muchirega kuramba muchimuteverera. Tokuzivai mune tsika iyoyo. Tokuzivai munotora varombo muchida kugara navo, muchida kuvachengeta kuti muwane kupfekedzera madora enyu. Itsika yakashata. Tichitaura izvo hatisi kutaura kuna Chief Charumbira chete, asi tiri kutaurira kune vamwe vazhinji vari kuzviita. Regerai tsika iyoyo. Kurai. Itai savanhu vakuru. Nyika ingabudirira sei mune hunhu netsika dzakadai? Ko ukamumitisa, hodii kana wamumitisa? Hauoni kuti zvinosvodesa, zvinonyadzisa? Varume imika.